Tinokanudzaiwa namanduwe tauya nonhau dzomanhoko dzozuva ro20 mwedzi uno wanyamavhuvhu. Patisoni dzamara rimuning'ina waita idzamara kwaya abatiwa nogomarara romatumbo kudzasi. Iri gomarara ndiro ribodzero rakagotora watsvangirai. Tinamubatsirawo kana tichizvikona. Munaudza nyasi. Muzvina mabhiriyoni ari chizvava chomuZimbabwe Strive Masiyiwa ati achagounganidza mari kuti agotenga michina yokuseenzesa muzvipatara zvinoponera wana amai. Akahwadziwa fani nokupfa kwakaita wana wanomwe pawasere wakanga wari kuda kubahwa muzvipatara kunyanya chechitungwiza masonda apfuuraya. Wamiririri wavanhu mukanzuro yeguta reHarare wari pasi pebato reMDC Alliance watanhatu wabisiwa muguta rinobato reMDCT yawamai Mukupe nawaMonzora. Apa watanhatu pari kusanganisirawo agere hunde yekanzuro ari Herbert Gomba. Izvi zviri kuisira pfungwa dzevanhu wese wakavhota pasi. Bazi rehurumende rinogotora mitero riri kuita kuvhima nodemo mari yokuAmerica. Mari wari kubva watoti izvezvi wemabhizimusi wese waakufanira kubhadharawo mitero yawo nomari yokunze nokuti wese wari kundotengesawo zvinhu nomari yokunze. Wana weZimbabwe wagere kunze kwenyika kwai ndiwo wari kutosimbisa upfumi hwenyika kuti hurambe huri kutekaira sezvazviri kuita pari zvino. Izvi zvavari kureketa hurumende wachiti panguva yedzihwa mupengo yakaisiwa mupfigwa mari dzinotumirwa vanhu kuZimbabwe dzakatoingidzira nezvikamu 30 kubva muzana. Yakabva yasvika pamamiliyoni 460 omamiliyoni okuAmerica. Mapwapwa akaitiwa nomumwe weZANU-PF anonzi Tafadzwa Mugwadi amuita kuti agonyoreswe tsamba yokukumbira ruregerero kuimba yokutsikisa nhau yoAl Jazeera. Aita izvi nyasi asi wazhinji waribe kugashira izvo anyorazvo nokuti aribe icho chisvinu chaanyora. Dzihwa mupengo yakonzeresa kubikiwa kwomupeta uribe kuuchikiwa muguta reHarare kumusha woMbare. Wazhinji fani wari kugotengesewa mupeta wachiti ndiwo mupeta wakauchikiwa asi mupeta wakandobikiwawo hawo nowanhu wari pasi pemuti. Mupeta iyu imwe yacho iri kutoisiwa kunyange nemishonga yokushambidza nayo zvimbuzi kwejig. Izvi mabi angu munazvingwarira zvokundotenga hwawawo. Kwaikwa nomhete inodzivirira vanhukadzi kuti vasabatire kana kutatapurirana chirwere choHIV choshuramatongo. Izvi zvareketiwa nevamwe vari kuita basa riri. Basa riri kutsigirwa noboka ronyika dzokumadokazuva reEuropean Union. Tinoramba tichindotenda kuitaku asi kurege kufurira vanhu kuti vagosikinye tukono vachitadza kuzvidzivirira. Toringa dzopasi rese. Warawa dzinotungamira nyika zhinji dzoAfrica reAfrican Union dzamisa unhengo hwenyika yoMali mushure mekutorwa nechisimba komasimba wonyika nomumwe mupfana gwicho rinomakore 25 ainzi Colonel Adiao. Boka reECOWAS pabodzipo rabva rabatanawo nenyika dzoAfrica kuitawo zvibodzizvo zvokuti kumisa unhengo hwenyika yoMali kusvikira yanadzirisa zvomatongerwo enyika ayo. Tichienda kwaAmerica, kambani yozinharombozha nezvimwe zvinhu zvekuseenzesa padandemutande yeApple kwai yaano mari inosvika matiriyoni 2. Iyi imari iri kuringirwa kuti wakaunganidza pamusika unotengesiwa zvikamu zvamakambani ikweyo. Tichindori muAmericamo,
umwe aimbova chipangamano wawatrump kwai asungiwa nonyaya yeugororo. Kusungiwa kwacheku kwabva kwaita kuti watrump wabude tsungununu nokusha kutofunga kuti iwo upenyu wachagoterwawo. Tindori ipapo mabi angu murinzike zvisvino ndini wenyu mhandu wenhau.